Pakuseida. Nyaya ndakaunza kudai. Ndimuroora wedu. Ndimuroora wedu. Akauya muna January. Saka mugara kwatachita paakauya pasina hakuda musi. Asi paakazotanga kuwirirana nemanext door atisingafambidzani nawo ayani. Ndo pakatanga kuchinja maitiro ake. Aiti kana papamba kana isusu wacho hatikwanisi kutaura naye wada kumutaudza haadairi ndikasati kuti mangwanani ambuya haadairi ari payadi anogona kungokutarisa so otsikitsira basi. Saka izvo zvitatazvijaira zvedu. Saka chiitiko chakazokatyamadza ndechekuti taenda kumunda kuita basa namai tamusiya ari pamba seungogara wangaita zvakana mukake kuma11:12. Saka tichikuti munhu ari mumba muroora. Saka takurura mombe mai vari kuona mabhegi ari panze vatoti ko mabhegi pane zvinhu zviri kuvachiwa here. Vatarisa vaona mumba hamuna munhu. Apa munhu aapisa hembe dzake. Takutanga kutsvaka kuti ko munhu aenda kuti kwakutosangana achibva kumagirosa ndofunga pa 2 kilometers. Hatizivi zvanga anotsvaka ipo. Obvunzwa paya ko wanga waenda kupi? Haadai. Ko mabhegi maamushongedza here? Kanzi ndapisa hembe. Ko wapisa hembe? Dzangu. Ko zvaita sei kupisa hembe? Hapana mhinduro yakauya. Ndobva tafonera chii? Vana mai vacho nambuya vacho vari muno. Tikati uyai muno kuno kumusha chii Mondoro muone chii? Zvaita mwana. Ko muri matari? Uya ari kana. Ainge ari kuno kubasa kuchiguti. Zvaitika zvisizvo. Muroora chari? Uya ara. Tarara muroora. Kana bana hatuda kuona baba. Kana muri mapisa. Une makuru mangani? 19. Yundi. Ndana sikuta kama munangari shiri zvokwana zvimukukuzia. Achiruti. Alright. Wewe ndiye muroora. Saka manetsikana naye. Kugara kwacho kwaanisa. Nekuti aingodzakana akafunga dambudziko ranga atinzo zvaanochema uyu. Handiti haasitauri kana muri kana ashaya kutaurira. Asi waona pekutaurira sununguka ako mutubochi maposta chikandamini chirasha paroveti zvataura nababa mazvinzo zvimuroora taurai kuchiri kunetsa amusore ini magarira ndakaita kumba magarira ndakaita kumba ndagara zvakanaka ende kuzotiza ndichienda kumba kwamai vangu ndakaenda ndanga ndakarohwa nemusha wese kuzotiza kwandikaita ndichienda kumba kwedu ndanga ndakarohwa nemusha wese. Kurohwa nemusha wese? Kubvira pana atizva amai nababa nemwana wavakandiwa vese ndokuzotiza kwandakaita kuti kwandikaenda kumba kwedu kuti ndinoudzwa vabereki vangu ndosituation yandikusangana nayo. Mazvinza zviri pabanyuya nawo iyo chimwe panoziva here kuti kana ukaroora mwana wevanhu hama yake yekutanga yaanenge achitotemba ndiwe murume tu hembe dzangu hadzisiri ndakapisa hembe dzangu kutiza kwandakaita kuzodzokera kwandakaita kumba vamwe vatitaura kuti hatisi kuda kuona pano dzokera kumba kwenyu hembe dzangu ndo vakapisa hembe dzangu ndo vakagosha ndo vakandipisira hembe dzangu idzi dzanditori nadzo ndidzi dzandakasarwa nadzo ndakapfeka ndava nayo hembe dzandinadzo. ngati wemurume wacho yakura muzi pamusoro ida inini handiri kubasa kuchigutu ndoshanda patruck stop apo ndichibva ndafonerwa kunzi muroora hatisi kumuona pamba ndikati chimbotsvagai kana mamuwana munifonera. Ndipo iri kwakamuroora handipo wakarohwa pandakamuroora anga aviga foni yangu ndakabva kuno kuchigutu chibva ndaenda kumba
Tasvika pamba tichibva tatorara zvakanaka mangwana makuseni tichibva ndatoti regai nimbonoeresa kunzi kwabhonda uko tichibva ndaenda kwabhonda tichibva tatoshaya profita wataida kunoereswa naye ndopandakadzoka pamba ndakatosvika chisuka tichibva ndasikotora line rake tichibva ndarityora chandakarichorera akatora foni yamama achibva abhuruka namba dzangu kuti akabreaka communication yangu namama ndozvandakatyorera line tichibva ndati line rako iri ndatyora ini ndakuenda nekuti ndaitokanya zvidhina ndinoda kuvaka tichibva ndati ndakuenda kunotimba dhaka tichibva tatoenda kunotimba dhaka ndichidzoka ndienda siya foni yangu ndichidzoka kuzvidhina takatidzoka kuma11 ndichisvika pamba ndaida kutofona kubasa ndichiudza kuti makiye pasunuka munotarisa muworksuit yangu ndakasiya kurumu kwangu ikoko tichibva ndasvika pachaja pasina foni tichibva ndamubvunza nekuti ndianga asara igare wani pamba tichibva ndamubvunza kuti ko foni yangu yandasiya pachaja yaenda ku zvikanzi pawaisiya ndopaita ndikati saka uroti panapa pinda mbavha ikatora foni ikaba ikaenda iwewe hauna chawaona hauna chawanza zvikanzi tarisa pawaisiya pava ndopaita ibva ndadzokera ndikati pamwe masango asikuona ibva ndadzokera chibva ndanotarisa zvakare pachaja nokuti panga pazvomorwa kebhu chibva isiko pasaiti foni hapana chibva ndati foni yangu hapana ndisitoiona ndopandakadzokera yanga arapinda magumbezi chibva ndamumutsa ndikati ndokumbirawo foni yangu chibva ndamubata ruoko ndikati foni yangu iri kupi zvikanzi ndamutora foni yake ndakamurova mbama ndamurova mbama ndobva akabva ati ini handamutora foni yako ndikati iyo ndiwo wasara kwegore 1 pamba saka kana uchiti foni yangu hausi kuziva kuti yaenda kupi ukuzama kutaura kusvika ndobva akabva amira pamubhedha ndikati manje mubhedha ndindakautenga ende ndogona kutoutsika ndakatopfeka magambutso chibva ndatomira pamubhedha ndamira pamubhedha ndichibva ndamubata futi ndichibva ndamurova kechi2 ndopakazoya mama vatodzwa kuti kumba kune kusina kumira zvakanaka vauya kumba kwakuya vaibva vasikondibata vaibva vatanga kuti ndichibva ndatobuda panze zvikanzi kudai vhenda panze ndichibva ndaenda panze ndopa vakabva vatanga kutaura nemuroora wavo vachitoti ko muroora chingobudisa foni nyaya ipere usarohwe chiko chinyanyonetsa panapa ndopa vakasara vachitaurirana foni hanzi yakazobudiswa pasi pemonaki ndapiwa foni chibva ndatira kuibatidza yanga isangana moto ndibva 0%. Chibva ndati rega ndidzosere pachaja ndikwanise kungokomuniketa nevanhu vekubasa ndaidzorera pachaja ndichibva ndatogera muzukuru anga atouya kumba anoziva kuti kana ndauya kumba vazhinji vachaona ndichibva ndatogera muzukuru ndikati apa ndopedza kugera muzukuru wangu foni yangu inenge ichipika moto ndichipedza kugera muzukuru ndichibva ndaenda kufoni kwangu ndichibva ndaona iri kuti no service hamuna line ndichibva ndadzokera futi kwaari anga atomira magumbezo ndichibva ndasikoti ndipe foni yangu ndichibva ndasikoti ndipe line rangu foni mangu hamuna line zvikanzi handamutora line rako riri mufoni ndikati ina handisida zvikurwana nemi chingobudisa line rangu ndiite zvanoda kuita kana vashandisa ndokupa ndobva akabva itaisa kuseri kwetv ranga raiswa pasi pechikoko chematisi pakona petebho inogara tv ndokurwa kwandakamuita kufuri ukomana unyeke hasunyezi kurambidzaura zvanaka ndokumira mumbomubvunza kuti ipapo paakandirova pacho achipedza kundirova ini ndakaenda kumba kwedu ndakanotaurawo nevabereki vangu kuti nyaya yakamira yakadai ndakaenda kumba kwedu nyima ndakaenda kumba kwedu ndakagara 4 days andakagara kumba kwedu ndanga ndakafara ndikazvimba ndisingambogona kana kuita sei vabereki vangu vachidzokera kudzoka kwandakaita inini iye anga atodzokera kubasa because makuseni acho paakandirova akangobuda akaenda kubasa handakaenda kundioneka kana kutaura neni akanooneka mai vake bedroom akanooneka mai vake akabuda namai vake vakaperekedzana kubhazi ini hana kutaura neni
Inini ndobva ndarongo ndikati inini mari ndanga ndinayo ndikatizo ndikaenda kumba kwedu ndikati ndakaramba ndiri panapa ndinourayiwa ndokwadzwa ndakaramba ndiri panapa ndiri kumba kwedu kudzoka kwandikazoita manje inini ndozokutendo kutendo Tendani. kutendo fomu Nomairuwa. Ndine mai vake mai vake ndini ndakasungisa Ndakabvunza mambo atova mairuwa ndini mai varutendo asi murambuya. ndini Eni pese baba chino murora ataurika ndimanda ndakasungisa ndini mai vemusikana aiwa ndikayataura murora unyandiye sora kuzodzoka kwandakaita kumba kwedu ndakauya nebhazi rangu iye anga ari kubasa ini ndasingatozivi kutotiwo kubasa kwaariko kwari kuyoma ndikumusha ndini ndakatanga kusvika kumusha ndikasvika kumusha gogogoibva ndapinda mumba amai makadii amai vanondidayira ndovandagara pasi vandavamhoresa mama makadii vanondidayira ndokutora foni yangu vandafona bheki kuna vanhu vekumba kuti kunoku ndasvika asi vanhu vekumba vasi kutaura nini sekuru vangu kangukwasa murume kungonditaura it is fine iwe gara ikoko chete tagara baba vanga vatunuraro vakatozonzwa kuti ini ndauya ndipo vakazopindawo mukicheni tikatomhoresana nababa ndovandaikwanisa kutaura nabhosi mukadzi wavanga asikakwanisi kutaura nenanga akanditsamwira ndisiva ndopa tikatanga kumhoresana nababa ambuya takazosara tichikutsvaga kudidi manga maena ndikati ndozvanga ndafunga kuti ndimboenda kumba bcause kutorohwa kwandakaitwa nemwana wokurohwa kwese kwandakaitwa vangasina kutoudzwa kuti ndozvaitika mukadzi wavo hana kutotaura kuti ndozvaitika kuno kuti vana vasara vakanetsana akarova mukadzi akadii tichitaura tiri mukicheni ndopa ndikazonzwa mukomana asvika vakatombobuda panze mai vacho nababa vacho vakanoita matara vakanoita vari panze ini ndakasara ndakagara mukicheni tikagara mukicheni ndopa vakapinda mukicheni ini mukomana kubva pakuya kubasa ndina kutaura naye vanhu ndobva vatorara iye akabva atobuda ndobva ati mufana wangu ati tinorara kwandinorara inini musi wacho handina kutonorara naye akatora munini wake akati handi tinorara mai vacho ndovandakarara navo mukicheni tatorara pai kuma12 dzemausiku ndikunzwa kikirikikiri munhu akukikiriswa paipai ndisingazoti mupoizeni mushonga akautora kupi kana kuti kune kwaakauwana akungotanga kuchema baba ndisiye ndizorore mai ndisiye ndizorore ko chii chiri kuitika asi kutaura akungoti mukadzi andinesa ndo mashoko aikwanisa kutaura inini mashoko akangonditaurawo akangokwanisa kutaura ndakanzwa akangonditi rutendo sara ugarike ndo mashoko akangotaura bandiri akanga asiya mari haana mari yanga asiya kwaidulugarikani handizive wawasiya mari yechimwe pamusoro handisandapedza kutaura pamusoro uchataurako poizeni amwa poizeni yake kudaro akakikiriswa inini poizeni yacho paaimwa ipapo amai vake vakazodedza murume wakati baba tiwe mone zvikuita mwana kuno akutanga kubhidzirika mukicheni vandopo vakazomhanya kutora ndoyo vakasanganisa nemvura achipiwa ndoyo nemvura ini ndobva ndatomuka upe hadzina kutozouya panguva iyoyo baba vacho vaida kuti ndibata kundirova ini ndai pasina kuti mukadzi wacho ndiye akazoti aya batiisiyanai nazvo ndikatanga kupopoterwa ndikanangohuro ini ndikanzi ndozvanga uchida chitora nyama yako udye nyama yako takura nyama yenyu muende ndikatukwa nemusha wese kutukwa mumba inini ndopakazorongwa urongo kunzi atiende kuchipatara tikaenda kuchipatara usiku kwambaira hatina kurara usiku takarara tiri murodhi tichienda naye kwambaira uyo arapo tikaenda kwambaira mashoko akataura baba wacho tichienda kwambaira ndakafamba musha wese ndichingotukwa heyo ungazorora muchegutu mutauni munororeka vanhu here ungatigire mahure panapa chichichichi munhu iye hatitoda kutoti adzoke pano inomusiya kupolisi ndakaendwa nenini tikasvika kuchipatara kwacho kwatakasvika zvanzi kuchipatara tikuda mukadzi nemurume ngavapinde muno vamwe vese budai panze mai vacho vakabuda panze posi takaenda natete vese vakabuda panze isu vadapinda ndobva abvunzwa kunzi iwo nemakore mangani akati ani 23 ko mukadzi une mangwani ndikati ndine 19 zvikanzi kochikurisa chii pakati penyu ungani muchiri mwana wadiki mwana chihambisani mane mwana kochikunyanyaonesa pakati penyu chii ndobva atandisive wamwa mushonga wakaita sei akati handizive ndobva abayiwa jekiseni raakabayiwa ndobva aenda pasikero akarema 65 vangopiwa mapirisi akapiwa kanzi anomwa makuseni masikati manheru ndobva tanyorwa bepa ratikanyorwa akanzi anofanira kuenda kumberi kuti anoonekwa nadhokta ndokudzoka kwatakaita vatatopinda musikuti yatakauya nayo tatopinda ndokudzoka kwatakaita kumba tadzoka kumba takasvika zvikanzi anenge apindwa nechando chakanyanya anofanira kuti
arare kusaidirwa moto kuti munhu anenge apindwa nechando. Tikarara usiku hwese tiri muroad tikabuda na12 5 zikati zvisvika pamba ndobva awaridzirwa ndobva agara atorariswa. Inini ndibva ndagara pasaidi, baba vacho bva vagarawo bhenji nesaurawo vanga vadedzawo, mai vacho vakagara apa natete vari mumba imomo ndigotanga kutukwa ndichitukwa zvikazoti ndozvanga uchida inini mashoko akataurika pandiri inini ndakanzi inini mushonga wamwa mashoko ari kutotaurika ndikuzi inini ndindakapa mushonga wakamwa inini ndikuzi ndindakabva nemushonga kuvabereki vangu kuti ndiuye ndikuzi mushonga wakamwa ndindakamupa ende paakasvika bato wakamwa mushonga here wakawanei ndakawana mumba waimbova vamwe ndewenyu pamba ndiwe kufisha mugadi alright wawaita sei wabhekana nemukadzi nyaya dzacho dzanga dzawanda nekuti ndiri kuna kuchegutu. Aiyo iwe waida mukadzi ndewakamuunza pamusha tunzira vabereka saka wauda kufa wovasiyira problem yako wakaunza iwewe ndiwakadedza mukadzi pamba kati ndomuda saka wakufa womusiya ipapo wauda kuita sei nenyaya yefoni iyi kwete nayo foni chete akatuka vabereki vangu kuti madako vose vari vaviri. Chikonzero chakaita kuti ndichivanitaurisa pane vasina kuzo akatuka vabereki vangu kuti matako. Chikonzero changa chaita kuti atuke izvozvo patiri tu pamba lack of communication. Ndiri kubasa ndaiti ndikaisangana message kana kufona angati ndapike makosi sekuru hanzvadzi yamama yati ikauya ndaona panyaya yenyu iwewe ndiuri kuinganisa mai vako nemuroora iwewe handiri kuona vakasvika mukublokerwa chii unenge wakuita sekuti waikomuniketa namai zvaunofanira kukomuniketa nemukadzi ndikunyepei handakabloka anenge abloka line uona pakabva nyaya iwe ndiwe kucreata undo pakati paamai nemuroora andinokora because muroora anenge achiti murume wangu amai vachiti mwana wangu iwe uchinyanya iwe uri kunyanya kunge uri kusaidira amai so uyu anobva afunga kuti saka amai andikunzva kuti atori mukadzi wavo achireva mukadzi wacho asi mumashoko acho pachaipo emuroora anoti amai saka ukona pako nemukadzi wacho mukadzi hayo hazvisina kudai muroora anenge asisina respect because kana ukwanza achiti mukadzi wacho makaona baba iyi haisi yenyu ndevava but imi maunza severi kudari ndizvo isu taida ngoti timbotsvaga zviri munyaya izvo taane picture manje ava simuzaro kotaura vatinoda kudzokera panyaya yekuti ava mati vaite sei ndipatakuda kuenda tangonzwa avo vanotaura kuti ava vakabatika mwana wamati vaite sei ubi alright handisi kuda zvo ngomirai mai mirai munzi mai nyaya iriko mirai munzi mai vangu tanguva yakareba tichiteerera nyaya tikatoona kuti itori nemunhu angava kuita suicide mandimoziva pamutemo aifanira tosungwa otonotongwa oenda kuchera munhu kana kuzviuraya ukarega unofanira tosungwa aifanira kusungwa anofanira kusungwa atori neproblem but zvacho izvino zvekumunetsa hazvina kugadziriswa saka pfungwa iyoyo anogona kuzoramba achiita handiri mumunzisa saka ndozvatoda kugadzirisa zvacho zvakaita kuti uyafunga kumwe mushonga hazvisati zvapera zvekuti pfungwa yekuti munhu anotsamwa kunzi matuko anokudai mwana we zvandandiita mhai hati ndiri mai uyu mukati moda kutaura kubva pakutanga tinobva pane mangwana
ndafunga mungotaura nangofunga kuti mungobata mashoko maviri matatu asina kumbotaura amunofunga kuti asii ndida kutaura ndichiti kubva kuti murora akarohwa nemusha weze ndinozviramba nezita raJesu nokuti murora ndakatoti kuna mai pavakandifonera hative pakati pevana tigadzirise chero paakapisa hembe akanga atuka baba ndomba ndatoti mangwana acho ndopakati usimuoni akafuma achitotaura kutoti ende munondiwana ndakafa tizivi kuti zvaizvo bvira ipapo chete here kana ndizivi kuti zvaizvo bva kupi mangwana acho tikakumbirira ndopaakapisa hembe dzake ndikamuteera ndichiedza kuti tive pakati ndikadedza magogo namai kuti tive pakati ngatigadzise imba mwari yovanoite zvakanaka asi kuti vedwe ndaifunga kuti vachakumbira umbuti asi kuti pfungwa dziri dzadziite sego dai vambomukwimba vayo wafamba ndakati dai mwana uyu afambwa naye asi kuti izvoni ipapo akangofambwa ari kumba asi kuti dai vakambomutava kuti ndakadzaiti mwana chii chaita kuti apise mwana hembe ava zvina kubuda izvozvo zvabva izvozvo vana vese uyu akadzokera kubasa ndikasara nemuroora handina mari kakatemwa naye ndaimboita basa sezvariri uyu paakazonodzoka uyu paakazoita zvimalaini zvifoni ndakatoenda pakati pavo futi ndikatoti aiwa kavanangu naye mai pamakatukwa aivapo here uyu akanga asipo saka havana gogo namai vakauya munhu afi akafunga kuti shuwa munhu angati angatuka kunegamu zvakadaro aiwa tanyara isusu gogo vacho vakataura ndo vane magugu vakatotizoni ndanyara nezvaitwa nemwana vakapisa hembe dzake uyu akapisa nedzangu nemazambi angu akapisa nehembe dzemukomana uyu ndikatoti inini mazambi angu nangu ndinoada mai gogo vakatotora kuti Clive basa raitwa nemukadzi wako iwe wechiri pababa ako wanipa futi mai yako otenga mazambiya mai vako saka mwana paakadzokera kubasa ndikafonderwa nzizo noniya kundichima hana zuro wake kungorwadza ndofunga ipapo handina kuzokwanisa kuita sei vachiti kana uya kuofu mozomukansela paakauya ndo pavakangirikana mafoni ndobva ndatoningirikana ndobva ndatoti zvingabude kudaro oraiti mai maita basa tandanchida hangu zvimwe zvacho zvikutobuda nazvo mukutaura ndepekuti uyu ati handikatukirwa bereki vangu zvakadaro but nini nepfungwa dzangu ndaona tanga asipo ndisamanga ndadzoka ipapo pane munhu akafambisa shoko pamusoro akatondiudza ndiye patiza mwana uyu achiri uye kuchegudisi tinogara kuchegudisi pezi 4 ndokunogara gogo maike vanogara pagatsi pezi 3 mwana akauya ari mumhuru kwakatenga kufona amwene vacho gogo murora tamushaya muri kuenda here pekutuka ndoba ndinoda kuenda ndikati pamushaya aenda kupi zvikati tamushaya ndoba ndabata foni bandafonera mai vacho zvikanzi hanzi ashayikwa kumhondoro kwaanogarawo ndobva paye ndisina kana nguva ndobva foni yadzoka bheki kuna mai vacho ndavafonera zvikanzi asvika kuna mai vake ari manheru ndakabva kumba kwangu na 8 o'clock ndikatotsvaga kombi ndikaenda kumba kwamai ake na 8 o'clock dzamadeko ndikasvika ndikaona ari pamusika mai ake anotengesa musika pagatsi ndikana chichemo zvikanzi ndarohwa zvisingaite gogo ndikati warohwa nemurume chii chikonzero muzukuru hapana chakaiba hande kumba tikatorana namai vacho vakabvara musika tikaenda kumba ndakafonera muzukuru komana uyu Clive muzukuru komana mukwasha zukuru wangu akandikatira foni uyu haana kutaura neni kusvika pane nhasi haana kana kuda kutaura neni kana ndinyaya kungotaura ndeyekuti patikaenda kumhondoro yekunzi akatuka tizvachiti matako kuinzwira munodara inobvira yataurwa kumhondoro nyaya ndoya ndiri kuramba iyoyo haana mbozvitaura izvozvo kunyepa ndapedza ndichataura futi handichataura futi ndozvanaida kutaura chete uyu muzukuru akazoshauda uyu ashauda mwana wangu mukomana abvunda kuti chii chiri kuitika uyu nababa vacho vese vakashauda mwana wangu vakashauda ambuya vakatukwa zvedeko mwana wangu uyu nemukwasha uyu
Ndapedza ndichataura mambo machai. Alright, baba. Maunga maya mudari. Mamati kudini. Kuunza kwandakaita kuti titese nawo. Kutaura kwandakaita ndikipinza zita revanhu. Ndo hama yavo yatindoziva china mbuya. Saka ndo zita rakakurumidza kuyachi semunhu wandinokuziva iye munhu akambenga amboda kuuya ndakugadzidza chi nyaya yekutsvaka hembe dziya dziya. Saka ndo vanhu vakuziva. Saka ndakati munhu anokwanisa kuoneka hama yake ndiani? Ndimai nambuya. Muri kuda kuti tibatsirei? Amai vaunza kudari. Munoda kudari kubatsirei papi panyaya yekuti vana venyu ava maina ndapro kana ivo kana kuti vataura kuti ndinezakanyanya kuti pane nyaya yakauya kudari. Mauya kudari kuti titese izvi. Taura agara ingasi. Chekuti muchona tatsimudza nyaya yeshe yakudai. Takatoa kuti mwana vambogara nemwana varaire mwana. Imimi ndimurume wacho. Aiwa ina handisi murume wacho. Mbuya. Kwenguva yakadini? Ndovabereka ino. Madata anogara kumba kwavo kwenguva yakadini? Kunyanga kanaitwa waini kai kuti nyanga dai yakadini. Ambonorairwawo. Oh. Ari kuita sei? Aiwa zvakaoma zvizhinji matirabisa kuti tisataura. Ai tazvinzwa apa zvatandwa apa. Zvatatonzwa apa ka. Zvimwe zvacho. Kuti kana mwana achiuya pamusha zvakaoma. Mwana akauya pamusha handisi ndingamubvunze kuti wamuka sei muroora. Mamuka sei amweni. Amweni ndovobvunza muroora. Tiri pano tese takaita varoora. Saka zvakaoma. Amweni obika chikafu ototi muroora muka uje chikafu ndabika. Muroora amuka ningari magumbezi. Saka pakaoma. Saka itachikumbira kuti kana zvikwanisika. Ndosaka taisa nyaya mudari chega chikwanisi. Movapa amudata amboenda kumba. Amboenda ambonorairwa. Mama varoora. Chekurairwa. Ndoshati nacho. Mama varoora. Takabvisa pfumo. Sure. Saka mukuita zvakanaka. Mai kwanzi tokumbira kuti mwana amboendawo 2 weeks kumba. Kana kuna ana tete amborairwa kuti anodzidza kugarawo mudzimba zvakadini zvakanaka zvine runyararo. Pamusoro ida. Pamusoro ida reva kuti nditore mwana ndigonomuraira reva kuti wakabvisa pfuma ina ndachandakadya chemurume wake anasha wakandipa ino wakakwira wakaenda kumusha kwababa bosi baba wemwana wacho akasiyana ndine mumwe murume wandogara naye wakabvisa tsvakirai kunda saka vaende ikoko naye ndokwavanofana kuti vatakure mwana anorairwa kumusha kwababa wake ina handina chandakadya kana zvangu zvese zvaamai ndakanawaye chandakadya ina ndaakurodera vanokuziva munokuziva kumusha kwomukadzi ndofunga mapepa erura ari kuti mai ava ndimai mwana uyu kana ari kutadza pamakafanana natete vake havangave mai ava akafanana natete vake vekurudziko kwani kana kuti kana achirairwa anorarwa natete vake vekurudziko kwani handizviri pam asirochona pana ndida kuti nditaurei mambo nekuti zvavari kuti havana chavakadya atisiye pekuti havana chavakadya mwana hasi wavo ivo ndimai mwana anovabereka hakuna mwana wariko iye tichimubvunza akati kubhindura hakuna kwandinoenda nekuti vanhu vekoko vakati havadi kundiona ndo mashoko akanditaurei saka akurayirwa namai akarerwa namai uyu muri kumurayira zvenyu mega umwa mushonga ipapa zvinhu zvakati ngoya anoda counseling afu nepfungwa pfupi chemwana yangu usazviuraye uchiri mudiki hakuna nhamo inodarika nhamo yawanga kuda kupinza vanhu vekuviga vachiviga munhu akasimba nechikumbiro pandandisina kunzwisisa pekuti akarohwa nemusha wese aiwa iko kungatibvei inyaya yakaiti dziri mudare isu tatingotsvaga kuti nyaya ini but mumwe nezvamavinga zvatagwa namai avo tokumbira kuti mwana amunoraira ndopatava saka takutonyengetedza mai avo kuti hakuna here rimwe tingaita kuti mwana arairwe zvinotenderwa pamusoro ivedano inene nyaya yandinayo kutiyo vari kuti mwana hakuna vabvunzei vari kuti vakaroora pavakamborora vakaenda kuna ana teta nabamukuru kana even pakauya mwana webaba vacho izvo abati vari kuti mwana wenyu ndiye akateni
ine manzavo pavakaenda vanokuziyana tete vese variko havana kana vataure navo. Saka ine chikumbiro changu ndechekuti ivo ngavatakure mwana sekuenda kwavakaita. Wozi ini ndine imwe marriage, murume wandinaye asi baba vemwana uyu. Handikwanisi kuti nditambire mwana achibva panapa kuti ndimurayire. Ndiri mumba mangu, ngavatore mwana vaende kuna tete kwavakamboenda kubhindura kune musha wese uriko. Vakaonana ava nana bamukuru vachibvisa dzvakira ikuno zvese. Ngavatakure mwana vaende naye ikoko ndo pane chichemo changu. Ine handikwanisi kuti uyu ndimutore pano chienda naye mumba mangu. Pamusoro wedare ipapo ndataura ipapo. Nanzwa ari chichemo chamaya kwani ndakarorwawo kumwewo kune mitemo yeko. Saka nditore munhu ndiende naye ikoko mune vandiremedza munondikona kutondurayirawo imba yangu. Ndinopanda ndisingazivi kuti iye mwana achitaura akati ndakakura chirona nambuya vanhu vekumusha uko handina communication navo takatongosanganawo patakaenda kuita chirango chekuti tiroore baba vanogara kusatika nguva diki diki yamutasara iro munongonovakumbira handi nguva diki yamutataura iro tisingazivi papo kuti chii mutataura iro kwenguva yakadii mati mutataura iro kwenguva yakadii hatizivi kuti paanorayirwa kuzosvikira kuti akuziva kuti ndakufanira kugara so kuti anotora nguva yakadii. But mataura zvati kana musingachamuti musha menyu munofanira kuzongotaura kana muri kuda taarayirwe chinda inaye kubhindura munotaura navo kana tinogona kubatsirai panyaya idzodzo tovakumbira kuti chimbo nyange akanzi kurayirwa kana kuti anongonogara muchamuda ndichoti ambobva mumba penyu dzimwe mhepo dzimbodii handiti ende muri kuzvitirawo wenyu mwana futi kuti pfungwa yambe ingapinda idzokedzana. Tinoda kuti tisevhe upenyu hwevana vese vachiri vadiki kudai mazviona manje ndinotaura ndatozvizisa because pfungwa yake akanzwa kuti matuko anodza wati mwakazotukwa ii ndinozoitika saka kumbovapatsanura momboenda kwake umwe kwake vachifunga pamunodzokedzana mune maakuna edu makuti makuita sei regerai vataure yakuudzira ini taura iwe ndo ndikuona kuziviziva ini pane chichemo changu ndepekuti hunguti ngadzokere nawo kumba asi kugara tichipfudza munhu kunonetsa nekuti ivo vari kuti mukamuda akagara ega arikutaura kukuva mukekuti ada umwe mushonga inoita zvakaenda ofira mumwe musha munhu ndozvaari kutaura inzwakaiwe musikana hatinambotidzokerai naye tatendai naye kuhama dzake kubhindura unoda kunzwisisa and iwe ukamwa mushonga utofungidzira kuti une wauri kunyadza hapana unofa ndiwe. Hatidi kuti kana tichikutaurira toita kunge toda kukufuridzirai kuronga dzimba kwamakafunga iwe nemukomana makaronga dzimba imba yenyu handiti ndiani wamakuda kushungurudza munyaya yemba yenyu. Hakuna vanhu vanotorana kana kunofamba rwendo vasina kuranganaka. Rwendo rwokuroorana nekunogarisana muchipanana dzimba inyaya inototaurirana vaviri muchidanana love sweet whatsoever handiti. Nhasi uno makutobata mishonga imwai mushonga mupe nokumidza hatidi kuti kana taura munomatara toita kuti toda kukufuridzirai handiti hatina time yekutamba nemi kana iwo ngatonomwa rogo yekuti kwanzoda kumwa rogo timai vatukwa kunzwa kuti iwewe nemukadzi wako mutaurano totaa kuita zvazvi pamberi pana baba vabereki ndoonofana kutoedza kutomira hatina nguva yekumboseaa ndichamwari vabereki ivatsiri wanyanya kufunga zvakanyanya mwana mai usadii sainde kusadzike kusvika pakuda kuzviuraya. Mwari ane matongero ake anoita musapindire mutongo kwamwari. Pamusoro imam baba ava vavhura bhuku roti ndakanoroora makanoroora kuno kuchegukira kubhindura ava vatatopedza nawo vatinovabatsira tokuva manamba masvika kubhindura ini kana vanhu vabhindura vakutaura unoti takaisa chikumbiro kwani kwamambo nechikonzero chekuti pakanga paane kuda kufa kwevana kumwa mushonga nekudii. Saka tikufunga kuti vana vedu tikambovaseparata picha mumwe achiwana kanseling mumwe achiwana kanseling panodzokedzana pamwe pfungwa dzavo dzinenge dzadii dzagadzikana. Hamena kuti pane chakaipa ichi ndane chikumbiro chikumbiro chandani nacho ndechekuti
mwana uyu achitaura noti ndakakura namwe. Aiwa ndozvo nambuya mai vababa wake. Baba. wai baba. Mimi manje makuta naro manje. Tiri kuti muendese hama dzake dzamaudwa namai vake. Pavakanorora iva kuziva. Animoona. Ikozoramba. Kutungamira vega ino vakatiza futi. Makumbira mai vakuperekedzei. Ini mukaramba muchiramba kuenda kubhindura muchida kupava ava vakudzaita zviti ende hatikwanisi kuvati vainge vanotugara vane mumurume vakudzaita zviti saka tovamanikidzirei saka avo ndovatokubatsira ini kuti mutaure navo aipapapana kuziva zvekuti matamba ekuti fambise kuti tisikokwanisa kuona ivavo vavo tokubatsirai vanoona chakaiva mudzimai wenyu zvizvi ari makumeni kusvikara mamukumbirira kokuini hainda uchemako ndonyaya zvitogembura iwa unenge wakarorwa zvinotikakokwauzvozvizvi zvinongodai upenyu bhora kana uri munhukadziwo ufana kuzirawo Sekuru he mambo amuzirimi masiya mambo tauri. Iwe ndochi unobira padho uchitaura zvisina basa zviri kudaro. mauchisateti nyaya yenyu ndeyekudanana kwenyu ndimi makadanana asi kunonzi nevakuru kana uchiroogwa mwana chaunotakura kubva nacho kunga kwenyu itsika semwe musha unonoiwana ukanowana kuti murume wako anodla babiro ndanomupa babiro ukanowana kuti bozi vamwene ndo vanenge vane dhata kasaurana vamwene dhata remusha wangu ariziva ndo vanenge vane dhata rekuti pavakazitorerawo kuna vamwene vavo zvii zvaita kuti musha ufambe saka kutatidzana kudai asi vamwene nemuroro havanonzi havawirirani but chamusingawirirani chacho chinhu chisina basa rese unomaona macheso akati kwanzi ndakazobvunza vatiti maichiona kuti amai vanondivengerei zvikanzi mwana wangu zvaachiita kara hapa china pamwe ndori kumudziva-dziva unoona kune uchina yai inini samai vemwana chikumbiro changu chandoda kubvunza nda kuti mundibvunze rokuti iye mukwasha uyu ari kuda here mwana uyu wozi mwana uyu akatombotengerwa nomuraini akawiswa nebhegi vatoti havachamudi saka painogona kuti adisguise yekuti isi toda kuenda kunomukumbirira kuti adzidziswe ngavabude pachokwadi kuti nyaya yacho ibatsirengavabude chokwadi timbonzwaika mai vachitaura nesu vachiita disguise zvishandi zvatokutaura pano tiri kunyora tiri kurekodi ibhora itsona uroona kuti ibhora but hatigoni kuti mascores mangani risati ragoa tinomirira rigou togona toroona hatitaurisi hatiprofiti tinotomirira kuti munhu azvisungirireka munhu anenge azvimoneridza ndobasa redu rikuona kuona ndokwatakatogarira ndo marambirwo akati vanhu vakawanda onzi mbonoraini asi manje kana wazviita munomudare ndisati avhunza kuti kwenguva yakadi nguva yakasvika mwana aya anodzoka adzoka vota wakasira kudzoka sina urayiro savunza ndimairaira because kuchikoro ndokunopuwa matenzi kwete gumba ndivo anoziva kuti ndaimodaira ndinondidii baba tinouro muchiita izvozvo tinobatsirana imi mama totarisana nechinhu chakaipa musha chemwana anga akuda kuzviuraya saka machimbonoita izvozvo motora muroora kuenda unorayirwa sekutaura kwenyu pana chakaipa mubvunzo wanga wabvunziwa parapa mai kuti mwana uyo achiri kuda here mukadzi isiwe nyaya yatiri kutaura nhasi ondizvini ndaisiwa mavinga mavinga ekuti mwana araira ndizvo
Ndokuti kana iri yekurambana atitanza zvokurai pamusoro ndofunga pamwe iyo vinhu ringagona kutopindwa navari vaviri yanga yafunzwa arogani life pamusoro pedare ndakangofanana kufunga kwangu zvekuti tidzokerana zvogonyotaii asi makagorambana hatina edu muvhiro tarambana asi kuramba ndichifambidzana naye azvogona ndiremera hauchadi mukadzi azvondiremera uchadi mukadzi hauchadi andishadi ndo tactic yenyu ndopakada kurifana tidzokere naye mazingari mai zvamabvunza ngangati chamuda sisi mazingari ngokuti waudi taurai murume wenyika muchimuda chimutaura yekoti ka udzai vanhu venyu kuti vanokufonerai after court ndotinda teini vanhu zvekare muri kudaro murume ari kuti hachadi muri kuda ane ndikuda chimwe kaza ungambondiramba zvikadini andatombonzwa kuti pawakamwa mushonga pamwe wandewo musana wanga uchiti ndirini pamusoro pedare haina kwacha mapirwese hospital hospital ini ndandafunga kuti vanga vati umbonogadzikana bcause pfungwa dzako hadzisi mushando pfungwa dzako hadzisotomushando ukaona munhu uchida kuzuraya hadzini dzakatotacha kana ngatori nekachalenji karipo saka inini pfungwa yaya yakanaka kuti vanhu vambonorayirwa vachidiva chidiva zvamazotaura izvi handisi saka muri kuti kana maramba modina ibaba moita sei momuita sei mwana zvoda vabereki vake varipo chizodzokai kudare motiudza kutodedza bereki vacho momuramba varipo andi pasina mai chete vazvingarichemo vanhu vekubhindura vadaniwe mozoramba mwana vacho varipo ndisingazivi kuti baba vacho vanowanika here zvavanonzi vanogara kusau ndo vamakapa mari ndo vakanga varipo nana mai vava varipo vega panongoda chiromwa munhu anowitnisa kuti tarambiwa kunana bamukuru kana baba vacho chiro izvo zvokasikotaura navo vanotokwira vanokwanisa kuuya bcause vanga vatori mudzira itomu saka isi mukati padeadline oro kuti todzoka rini vachiramba mwana vapedetiremunhu asi runange ari kupi manje ndopana ndikuda kukumbira ipapo kuti vabva naye kumba kwavo saka vanototandira naye kumba kwavo hapazowanika chimwe chinoitika here baba tatisusu zvinenge uyu andiri kubaza andireva baba uyu andiri ari kubaza akubvaza akarwara ana achiri muhospital akatakamukumbira nesu hospital ine site hospital vaigoguma vanhu vanovenga saka vanovenga saka mutoisa vanovenga noti panakaaesi wacho akatotaura kuti munonogwa dai vanhu ava vaseparatano kana for 2 kubva pa5 months zvichienda mberi kuitira kutoti yafanana nekuuk vandobatu yafanana tina vamwana vakarongedzwa nachiremba kudenmark yayo taitonga pafoni kuno vakarongedzwa nachiremba pakudenmark murume akaenda kuna chiremba vanokwanza varamba ane mukadzi uyu kwenguva yekuti yake yasudei
Ndovazi vatsaka chiremba akanyora ndavambosiparita. Okay. Asaka ngomana yatozwa dambudziko. Anonga kana ari kurapiwa muri gyara. Mai vari kutaura zvinhu zvakanaka kuti nepambowana nguva yekuti vambogara uyo achirapa uyo achiraira. Matichiremba vari vakatotizvoni ende munoona imimi chirege kubva mine mwana kumuchipatara imi chirege munoona kuti muora atorwa aenda kuhama dzake ambochengetwa ari ikoko uye achirapwa kwenguva yakadii vakangoti kubva pa5 months zvichienda mberi pamwe pfungwa dzake dziye dzaita se dzadzokikana dzaapari normal. Adzokai mundani musatotaura. Dzokai musatotaura. Matima. Dzetira munoona. Swa 14. Dzokai. Saka imimi wari uyabva kuchipatara. Muri kunomutusira kuchipatara. Uya mune munai kumba. Mune munai kumba yari kuchipatara. Ndopamwe kuchikira ro. Vakanga kwatenda panenge kuchipatara ndakati munoona ngano kana ndachitadza dziva. Ngoba akatotuma muzukuru futi mapirisi emakonzo. Mapirisi emakonzo? Pamwe anetsa kamakonzo kuerera. Pano pakoti ndamangu. Zvese zvauri kutaura vanhu vanonyepa. Kana zvekunzi uyo anga ari kuchipatara anonyepa. Uyo ane kwanga akatovigwa kwanga ari kusha. Kuchipatara akabuda ujaya. Anenge akakati. Inhema dzisidzi kuzada kudzokera kuchipatara. Vanenge vada kumutsvagira mukadzi kuti abude aende kwete kudzokera kuchipatara. Chokwadi pamusoro. Uyu ndiye akandiroora, vese vakandiroora. Nyaya yamatara ndainzwa, vanongonondisiya kumusha kubindura uko vakaroora kundokwandifanira ndii. Ndavaende nenubhindura. Muendese kumusha kwake, murapira kudai. Murapira kumusha kwake. Ndakadya babati kana dhora ndinatendeka kupiwa kana rusamba bana kana dhora. Ndakirai kune $100 ndarambirwe. Vana yepuma. Mama. Inini manje. Wana ba mlisi nyama mtaputa yakakosha inichi. Ani iri pasinde sara takapinza kozuva izviri wari wasvika. Zvaitikwa zvese zvakatikwa izvi pamusoro izvi. Mune problem bana mai. Mune problem. Pane vhura muromo ndakatsikwa. Pane vhura muromo ndakatsikwa. Pane mabalansi ari kuva. Apana ngati balance. Apana makatakaitwa. Ndio yamuda kuziva. Saka ari mari. Apana makaita. Makatavhura muromo chete. Ini wacho amai vacho ndakatisisa ndita vana vachakakana wanda ndakatotsvaga mari yebhasi yekudzoka kubva kubindura kwacho kutokoreta ndikupire asi vakuti vakandiroorera vakaenda jachotaro chanzi munhu akaroora pa 8-9 months vachigara nemwana wangongoyo womuramba kundomuraki tatu kuti torai mwana. Saka zvanakara manje baba mimuriposa baba ndika makamirira chi mwana ava ngavachiona munhu anomumirira anenge achiklema uma pamuri
kuti mwana wedu tipei pati rourayiwo kusvika ndo zviri izvi. Saka imi munotsvaga munhu anenge akamira sababa listi vanayo totodzirana listi yavanayo. Saka zvinhu zvamunofanira kubhadhara moramba ini munhu kuvanhu musazorasa listi iyo mudzoke nayo. Saka matimiswa 14 kana mune kwamuri kuti muda mutsvagira kuti anga ari musati maenda ikoko zviri kwamundi munotaurira izvo ndozvota chikumbira kudare kuti kumbirai kwavariro kudare kuti hatina dzimba dzinogara vanhu ichodzima kutonga chedu tatichimbokumbirawo kuti pana mbuya paticheketerwo tichimira Anditomboda kuzvinzwa kana nematukira vakatita vakatishayira unhu kuti vakatiukaindira mbuya asi vakanditina ndachikoro saka zvinonetsa manje. Ndona kuti zvokumbira nezvo zvisinei ndavadzokere naye mugona kupita